Major. Nai baba malingo matushinge kandi zvichichi kutirwa nemari. Mama lingo. Matushinga rojiwa nemari nezvichichi cheni. Unaona ndi disturb papa. Kudisturb babira sei. Swandiri umbokonzerera nezvanjungite. Kudyirawo nemari ko. Akusi kudyirawo nemari. Iwe unyadzozati kozvino zvakusina mabasa. Basa wana kutobhadhara pano panyika kuita mufundisi. Ukaita mufundisi wakutsvagawo mari. Mufundisi wenema here. Alright, izvezvi wokuda mari yeshuga, uda mari yenhingenera yerice, uda mafuta. Mari chindowana kuti ndisingende kubasa. Aiwa. Taura ka. Kudyirawo nemari zvo. Ikaka ndikadyira vanhu kamari kandoona ka benefit. Asi zvubenefit ndinenge kuti zvubenefit tese. Zvubenefit tese yeduka but ngutadzira mari nazvo. Oda kunetsana nemari. Tasone mwana zvakuita. Ndo kukonzeresa kuti mwana asateerere pana. Oda kunetsana nemari. Mbonisiya ndino ngochipedza mwana kuna naye kuchechi kwako iko achiramba kwenda kumasoro. Anodzidzei? Andzidza Bhaibheri. Bhaibheri kuita sei? Andzidza Bhaibheri. Yekanga ndadzidza zvandokuita ini nani ngodzidzawo pati. Chandingadzidza Bhaibheri. Nasi kundosara ndinotoro pachechi. Nezvekugemenzera kweroni nyadze pana. Ndikutotamba ina ndito zvechechi izvi. Iya, zvitori nani. Apa ndasino manonoka. Mwana kwa? Ndati kuita chechi pano. Noziva kuti kuchiti kunya kudononoka iwe zvaunoziva iwe. Ndakutototoenda zvo. Zvitori nani. Aiwa kuti chechi yenyu hamusikuitira pano. Kungaitira chechi panapa ere. Ndikutotaura. Unoona ndanzi muroiro era kurefu yekumbe mudhuza kurevera. Ika. Ndakuenda kuchechi. Tifambe zvinhu zvakanaka munhu. Mfano wangu ka ndangobhaisira ngofura Bhaibheri apo zvakanyaya dzemari mfano wangu. Iya, nyaya dzemari to isusu mudhara tokongoita but imi last time masaboti chakasa. Ndakaita sei? Kwanditi makandikandisa makuzongondipenda yandandaisa. Mfano wangu kuna pampacho ka ufana kudzikamira uri mwana wangu wandakazvara. Ofuchiwo ngochichika pamusoro pacho. Kana anguti wakakanda kapanda kudzusira ka. Amune matondisimu dzamunonditi uri police. Energy nezishanda. Titese pakadira. Titese but energy manje. Ndikuba titese pakadira. Pamari dzeofaring then ndinoenda kubate then kuma grocery netu machichi magaje zvimwe zvacho ndine mubata. Wakudarikira mwero manje. Wakufurikidza wakubuda munjanje. Anditi mama. Vanesangana mume. Vanesangana. Fura ombe. Iri kunzwa kuda kufura ombe. Fura ombe. Iri kunzwa kuda kufura ombe. Kufura ombe. Sio. Rese ni Sana sababu bado tena. Ndio gara ngobate tembo dzese. Yes, pinde. Ripa muri wana chokwadi wana watsinga nyadzise wana wabatswa wose ndakumbira simba renyu ya maoni kwa sisi yolanta aiwa zvinotero nobata nguwa garira zvenye kupa iyo ngarava right Sawa sio wala mama kumba na hizo. Mama right zvawo. kana simabata nguwa Zvinotero. zvinokuudza sere troshida izvi. Vangati vafundisi. Kumotsewe naye sister Shanje. Tinofara. Kunonoka nasanzi kuda. Kubatikana kane kuti tanchimboinvite mumwe wedu uyu. Makadi. Alright, tinofara. Takanasoti tinaso kuita zvamakataura pashoko paya. Ndakandibata ndikati again ndinomuinvite. Aiwa sister zvamaita zvakanaka. Saka mwana kukana mapati mafasa kukawa kuchechi. Aiwa sister Tari. Muri sei? Aiwa.
Makadiko mfundisi. Tinofara sister tari. Zviri kuoneka kuti shoko makanyatsorinzwa. Asi mumaone vamwe vanhuwani kuti shoko riri kufamba. Handizvo zvomufundisa. Shoko rakasvika kutoti basa raMwari rirambe richienderera mberi takateerera. Ndizvo zviyezvezvo. Tata papiko patachitaura chichiuka. Alright. Ngativhure muna Pisarema 118. Mavhura handiti. Aiwa. Dombo rakarambwa nemuvaki razova dombo guru repakona. Zvino isusu tiri kuti chii? Kupa kune mufaro kunokuda kugamuchira. Hallelujah. Amen. Can somebody say amen? Amen. Can somebody say amen? Amen. Tanda What? Ili rakabva kuna Jehovah rinoshamisa namaziso edu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kuti isusu mari the offerings dzinofana kubviswa every Sunday. Kuti upone zvakaita Elia akaenda nengoro yemoto. Kuenda kwakaita nengoro yemoto akuna kungoendwa mahara. Asi akabhadhara kuenda nengoro yemoto. Ini kana nengoro yemoto. Tinoti bvisaiwo offering. Mukangobvisa offering mangwana muenda nengoro yemoto zvakaita Elia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Can somebody say amen? Amen. Tapa bizia. Alright. Iyo ndozo rakaitwa naJehovah chichafana kunokufarisisa mariri. Asi munoda zuva ndorode kutakura nengoro yemoto. Ndozuva rakakosha sitiri panyika. Zvokuti ukaona wanzoenda nengoro yemoto zvakaita Elia haana kuvigwa but akangotakura nemoto zvokuti bhodhi yake atisoziva tiri kupi. Izvozvo ndozvatinoda kuti muite vatendi vaKristu vegore rino. Saka tiri kuti chii? Panoda mari mubhadharo. Kuti mubhadharo mungangota mubhadharo chete. Simba raMwari rotoya kutokutorai. Hamuzivi zvedu kuti hatisozivi kuti misi nenguva ndeipi asi Mwari achishandise vachikureisa kubva muguruva mukaenda kudenga. Aiwa. Alright, sir. Takati zvanasuno zvakwa tobvise dziwo paringi dzacho. Kufa kune mufaro wanitonisi mambo dzidzaiwo kupa kune mufaro mambo herute baba eri dzidzaiwo kupa kune mufaro mama kankupa mambo hera babagani. There's power in the name of Jesus. There's power in the name of Jesus. Up Jesus. Up Jesus. Down in the ways. Satan. Right. Nguva yasvika nguva yedu zvipo yekupa iyoyi. Saka tinoti vakasununguka kunzwa kupa ngavape zvavo. Tuti vakasununguka kunzwa kupa ngavape nemufaro. Ende ndisingati kumbira Kunda kugamchira. Dzidzaiwo kupa kune mufaro. Kunda kugamchira. Dzidzaiwo kupa kune mufaro. Kunda kugamchira. Ngati dzidzaiwo kupa kune mufaro. Kunda kugamchira. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tikuti thanks nezvipo zvanhasi. Zvipo zvanhasi zvinotendwa. Marwisa pakuru. Mabvisa bimbi pakuru.
right? Saka tutirega chipfugama pasi namatire zvipo zvenyu zvinokumbirira kuna Mwari kuti Mwari vawedzere pashoma pamatapudza. Haleluya, haleluya, riba reva njava waibhinisivha maitini Job kurosiva maitini Eri Tanish, right? Saka isusu tikuti isusu pari kupiwa paofaringi dzenyu mari yenyu paevery service inofanira kufana 500 kuitira kuti mari yedu ikwane 2500 because tikuda kubvisa kuti mari yedu isusu ikwanise vakatembere. Amen. Kezamba say hallelujah. Kezamba say hallelujah. Saka isusu kuti kana zvadaro pakazova nekuti mwedzi wapera mufundisi havana chikafu chokudya pekugara vanobhadhara renti. Saka tiri pamari yenye mabvisa nhasi tichada kubhadhara renti, tichada kutenga rice, tichada kutenga chikafu. Tikuti samba say hallelujah. Samba say hallelujah. Samba say hallelujah. Zvipo zvenyu isusu tinozvikudza, tinozvitenda, tinozvivharira. Tikuti mbirambe muchitutsira padiki papo Mwari anozvida. So tisati tabve papo tikuti mufundisi wenyu vanotengerwa kamota kekufambisa samufundisi. Hazvingazoita samufundisi ka vazongoramba vachifambisa netsoka, hazvingazomboite. Samba say hallelujah. Samba say hallelujah. Mufundisi wenyu kana mamutengerawo mota nzazokanga kutengerawo nemudzimai wavo sezvo asingawanike but wangotenga nedzimai wavo. Hallelujah, hallelujah. Endeni pamota apa musakanga ndokutengerawo mwana wangu. Nichipisa matimoni